Imari yangu. Saka kana aida kuti taurani tinofanira kungotaurana tonzwisisana pane kuti zvoni inini ndife kwese. Pane kuti inini ndife kwese, it's not fair. Imimi chiregedzai zvekutora masides chitonge. Mukaudza ndakaita ndakatorerwa ndakachinjirwa chakati chipo screenshot zvakachinjwa zvacho ndozvinoita munhu ane nyaya kuti ngotaura kuti ndakabirwa ndakachinjirwa madetails uripi. So today I'm here with the story of Mofu and Chipo. Nyaya yanetsa mumastreets, nyaya yatendera mastreets, nyaya yakatanga kupisa yesterday night muswe vhale, nyaya yashupa, nyaya yatendera. So Chipo is currently accusing Mofu Madam Boss kuti vakambira page. Ofuchi nyaya yakambotaurika kumashure. I don't know kuti sei yakazonyararwa, what happened, chi chakanyatsa kuitika. But then Chipo arikukomplaina arikuti Mofu vakati papage ndakukumonetizera page ndinda manager wako saka techisplita tese mari and then toita half. Mofu bva vaiso madetails emumwe munhu anga ari ku-UK, mari bva yatanga kupinda imomo. Chipo didn't get a dollar up until today azopiwa 700 years nemunhu ane madetails ari ku-UK, but then Mofu is benefiting. But kuti vachigadzirisawo kuside kwaChipo is not clearing anything. Saka let's hear from the horse's mouth. I want you guys to hear from Chipo, and then after you hear from Chipo, you then listen to Mofu to analyze. I don't know between the two who is acting fishy between the two, because nyaya yani nguva yakareba ichingotenderera ichingotaurwa but pasina chiri kugadziriswa. Saka let's hear from the horse. Vakatobhadhara munhu wachona akatondiudza wavakaudza kuti handituke nini achitaura ndodanana nemurume wavo. Kana uchinamata Mwari, the truth will always come out. Chokwadi chinongobuda ende handiri kunyepa ende chinobuda at the right time. Chandakatadza inini handichizive. Munonditi ndinovateedzera pamwe ndozvinovarwadza mawadikani. Handingateedzere kufanana, handingateedzere ndakuita kadhori kamuromo muhombe wani. Handisi kumboteedzera, ndiri kuitawo zvangu zvinoenderana neupenyu hwangu. I was once a maid ende ndinofarira kuacta ndiri maid. Saka handizoziva hangu kuti mhosva yangu inini chaiyo iri papi ende ndakanyanyotadzei. Vari kuzvinzwa ava vanenge vachitofollow everything. There's no need for me to tag them. Handina kana chandombovategera. This is my page. Zvekuzonosungiswa chinzi akataura zita rangu pakandinyora akaita sei. Kana live iyoyi vakaiona kana vaida kuti titaurirane, vanouya totaurirana tese tiri vanhu. Vanouya totaurirana tiri vanhu ndonzwisisa. Kana vachindipawo mari yangu vondipa kabhozi ndiye ndichitoida. Imari yangu yandiye ndichitoshandira, ndiye ndichitoshanda. Imari yangu. Saka kana vaida kuti titaurane tinofanira kungotaurana tonzwisisana pane kuti zvoni inini ndife kwese. Pane kuti inini ndife kwese, it's not fair. Imimi chiregedzai zvekutora masides chitongeyo nyaya sezvairi. Help me. I'm speaking out right now. I need your help. Ndinokufadzaiwo wani. Musandisire mutsaga, musandisiye ndiri ndega kundisa mukona kuti nditye. Tese tinokunakidzai. Titongei zviri fake. Tigadzirisei kana muchitigadzirisa. So that izvi zviregedzwe. Kuchaya mumwe munhu achaitwa the same thing yandaitwa. Ndakafona inini ndakafona but phone number dzangu hadzina kudairwa. Handiziye pamwe havanawo number dzangu para hadzina kudairwa bhozi ndakaona kuti ndikafonera murume wavo ka zvinotanga futi kubuda kunzi Chipo ipambi. Remember makanditi pambi Facebook yese ndichingoti ndikaposta zvonzi hurera Mofu pamwe ndonditi hurera Mofu nanhasi. But Mwari vanoziva chokwadi naivo Mofu nemukadzi wavo vanoziva chokwadi kuti I will never do that. I will never. And handife ndakaita pfungwa dzakadaro dzekuti nditore murume wemunhu. No. Why would I do that to her? Vakanditadzirei chavakanditadzira. But kuzodya mari yangu 3 years. At least iwo dai vanga vakangonditaurawo neni kungoti alright since ndakaisa madetails ehama yangu iyo ngatichitewo mari kana hafu. Zvaiita taingodya tese hafu. Patane time yandakatumira Keti ma-screenshots panga paine 1,600 and something dollars. Mukunzwisisa? 1,600 something dollars. Ye page. Saka zvimwe zvinhu zvekutiwo kana muchikwanisawo kutibatsirawo kunyange vamwe vane ma-big platforms. Please, inini I need your help. Ma-details akabviswa.
madetails akabviswa, madetails avo akabviswa last week akabviswa. Ndakatobhadhara futi mari yacho nekuti patobviswa, ndakatobuda mari $300 kuti madetails wayo abviswe, because ivo havana kupa access munhu uya vakangoisa madetails asi havana kumbomupa chi pindurwa anotanga kutaura chokwadi achinyepa zvake. Madetails apiko madi kuti tipe screenshot yemadetails acho. Munongoudzwa zvinhu zvisina umbosa iko muchingobhilivho. Zvimwe fungaiwo kana brain hazishandere. Mukaudzwa kunzi ndakatoerwa ndakachinjirwa chakati, tipewo screenshot yezvakachinjwa zvacho. Ndozvinoita munhu ane nyaya. Kutongotaura kuti ndakabirwa ndakachinjirwa madetails. Uripi? Tokuchinjira madetails uripi? Tine mapeji ane millions of views, millions of followers. Tozogoba chimbomira izvozvo. Tina kana utsinye nevanhu tinobatsira vanhu vakawanda izvo. Toitireko utsinye. Why should we do that? Munhu kana aita content yake inongomubhadhara, tinobireko. Titombozviziva zvemapeji ekumanija, totoitawo zvimwe live zvisinei zvemapeji. Tininazvo zvemapeji izvi. Zvinhu zvokuswera muchinyeberana. 2 years munachibirwa angonyarara kana iko kupusa kwacho. Munongobvumawo zvisina basa imwe ndimi makazungairawo futi vamwe mune muchingobhilivha zvinhu zvakadhakwa kudaro zvisina kana evidence. Saka next time pfungwa ngadzishande. Pfungwa ngadzishande please. Kushanda